Vanhu vari kumboitana seiko ku-UK uko tanakaziva naye abvuma mhosva yekuuraya mudzimai wake ku-UK ukuwo tinashe Chiguma ari papicture uyo akaviolata 380 makuva vachitora miviri yevanhu vachirasa uye zvichidyiwa nembwa. Ukuwo Musa Manyika zvakare nguru yeOld Mutual asungwa asabuda on bail for 2 counts dzekubata in 10 chibharo. Welcome back to your channel pa-breaking news. Tangoti tidzibatanidze kuti vaya vanochema nenyaya yedata tati this is your segment patinenge takadzibatanidza dzese dziri kupisa mumastreets. Totanga neipiko? Alright, ngatitangei ne4 suspects dzasungwa kuna Tinashe Chiguma neshamwari dzake, vamwe vanonzi Moses Gwanya ane 19, Edwin Muronzi 32, Tinashe Chiguma wacho ane 32 na kuda kwashe humure vanoviolata magraves akasiyana-siyana. Vane 380 makuva vakafukunyura vachitora mitumbi yacho vachirasira kure uko. Vanoshanda kunonzi kuRestland Memorial Park Rainham Harare. Vakatanga mabasa aya erima 2015 up to 2024. Vari kunzi ivo Tinashe akabuda pakwaedza recently achitaura kuti vaizviita sei. Ari kuti vachinge vamwe vake vachera makuva havaiti 6 feet dziya dzinodiwa, vanoita 1.2 vosiya pakadaro, then kuitira kuti basa rekufukunyura rizoita izi. Vanhu pavanochaisa paya iye anobva auya ofukunyura mitumbi iya kune trench riri padyo ipapo ndopavanokanda mitumbi iya. Kunonzi mvura ikanaya zvikuru mitumbi iya inozongoitwa washed away. Pamwe pacho inongoregwa iripo. Pane mbwa mbiri dzeblack dzinogara padhuze petrench iroro ndidzo dzinopota dzichidya mamwe mabodies acho. So ari kuti iye anovhizitirwa nevanhu vakashaika vachiuya vachimubvunza kuti ko wakatibvisirei patakavigwa nehama dzedu, tiri kuda closure, why did you do that? So akazoita reach out kukwaedza achitsvaka rubatsiro kuti angabvisa sei mweya iri kumuteverera. Zvinhu zvacho zvinomubata zvekuti anokonewa kurara. Ari kuti akaguma kare kurara pamba pavo anobuda ondorara kubhawa kune vamwe. Mai vake vakamubvunza kuti ko sei usiri kugara pamba savamwe vana? Anobva ati aiwa iye haakwanisi kurarapo, mangwana omukira zvakare kunokontinya. Ari kuti vakuru vesymmetry iyi ndo vari kuti mitumbi yakuda kuzozara, so vanofanira kubvisa imwe vachirasa vachiramba vachiwana mari for vanhu vari kuuya kuzoita burial. Guys, vanhu havachisina matyira. Urombwa here chiko kokutora munhu womukanda mutrench kana kuti wozowana mapisi adyiwa nembwa. Zvinhu zvacho zvakaoma. Kuri kunzi imbwa idzi nadzo dzinoapiyawo mumadreams ake dzichimukanganisa. Saka pakuzoenda forward kunotaura nyaya yake ndo pakabva ZRP yabva yangomanyira kumberi ndokubva mukomana nevamwe vacho vangosungwa. So offer an official statement iri kuti on the 4th of December mapurisa arrested Tinashe Chiguma after he made a report that he has been experiencing visions of vanhu vakafa vachida kuziva the whereabouts of my relatives avo. Tinashe Chiguma implicated his employer Edwin Muronzi, Moses Gwanya and kuda kwashe humure leading to their arrest. Investigations by police revealed that Edwin Muronzi employed grave diggers at the cemetery, including the suspects and others who are on the run, and paid them $15 to $20 per guvarega. The grave diggers allegedly received instruction from Muronzi to dig the graves to pave way for new graves and subsequent burials. In the process, they would come across skeleton evamwe vanhu and vobva vatora skeleton aya voisa cement bags before wrapping them in clothes used during burial. Vobva vamakandira mutrench or mudam behind the cemetery. They would also dispose of the traditional artifacts zvinenge zviri pamuviri paya. Edwin Muronzi netimu rake vobva vatengesa zvakare makuva aya kuma-new clients to bury their late relatives without suspecting anything after cleaning and rearranging the used graves. ZRP, including forensic science, in conducting investigation, vapinda panyaya yacho identifying graves that were tampered with to identify the bodies through their relatives and the whole area where the illegally mitumbi yakadigwa
yakazondo-rasigwa. So vari kuti munhu wese ane extra information yekuti makoronyera aya asungwe ngavauye mberi, they should come through. Echirungu kacho they should come through, zvofamba zvakadaro zvichiendwa. Hey guys, zvinhu zvacho zvinototyisa mumabhucha umu. Isusu takutotya chero kutenga nyama, kuti nyama dzimwe dziri kudine maminzimiti anongofamba nevakomana vakaisa mumasaga vachitengesa. Haisi imwe miviri yavanhu here iyi guys. But anyway, ndo maboyfriends edu aya hatizivi kuti vanoshanda rei. Vanongoti ndiri kumbobata zvipisweki, ndimbobata zvipisweki, asi maybe vari kutodhiga magraves evanhu. Topinda panyaya yedu yechipiri. Old Mutual senior manager vasungwa but vabuda on bail mushure me2 counts dzechibharo. Vari kunzi vakabata mwana ane 23 years in 10 kuofisi kwavo. Muofisi pekutanga ndobva vazomurarira zvakare mumota shopping center. Chii chakadaro chinenge ngozi guys. So kaviri kese pasina chero socks rakapfekwa. Apedza ipapo ndobva amuthreatena kuti ukangotaura uchabvisiwa pascholarship. Imi guys munenge mutoziva kuti munhu anenge akatopererawo, ndo inenge itoriwo breakthrough yake scholarship iyoyo kana akabviswa. Then what vedu way, unenge uchiti wapukunyuka nhamo, asi vari mupower vobva vashandisa power yacho take advantage of. So Musa Nyasha Dube Manyika since appeared before Harare Magistrate Court paapiwa free bail nekuti nyaya yake ichiri under investigation. So mwana uyu anodzidza ku-UZ, i3rd year student, akatanga undergrad yake 2022 ari pasi pe-Old Mutual scholarship. So ari ikoko anombopota achienda ku office, aimbopota achienda ku office ndopa akazozivana navamanyika. So akazonzi he was part of the scholarship committee and he later sent a message on a Sunday evening in November 2022 as he wanted her to assist him packing some banners at Old Mutual Gardens. Allegations are that he went to pick her up from the university campus and went to his office where they pegged the banners. It is further alleged that after finishing packing the banners, he pushed her pamudhuri akaedza kurwisa musikana ndokumboskrima, asi hapana munhu akauya kuzomubatsira. Kuri kunzi zvakare akamukanda patebhuri ndokusumudza dhirezi rake ndokuti skin tight nepenti zvikadzikiswa kuenda pamabvi. Iye ndokubvisawo ake mashotiwo ndokuisa pamabvi ndokumubata chibharo asina chero plastic. Manyika apologized asi akamuthreatena kuti achaluza scholarship yake kana achinge angoudza anyone nezveincident iyi. Vapedza ipapo, victim was given a branded Old Mutual bag, a juice bottle and a cap. Then incident yechipiri yakazoitika later June 19th this year. Manyika again akadana complainant mva vasangana ku Ash Brittle Shops. Ari ikoko ndobva muinvita kuti hande mota, asvika kuya ndokutanga zvakare kuita dzebonde idzi vasina kuwirirana. So guys, ndo zviri kuitika mastreets umu. Nyaya dzacho dzakaoma. Unenge uchitotiwo ndine murume wangu anoshanda ku-Old Mutual ndibhosi wepamusoro, asiwo vari busy kuzvinakidza navana vadiki. Chiko guys, hagosi kuzvibvisa chiremerera here. Kungoti story yacho dzimwe nguva inoita seisingaedhe apo. Musikana akazobvumira chiko kuenda kechipiri iye achiziva kuti akambobatiwa chebharo. Anyway guys, unenge uchingotyawo kuti saka scholarship ikazobviswa ndozodii kumberi. Tozoya panyaya yedu yekupedzisira. Murume anonzi Tanakaziva naye ane makore 32 ekuberekwa akauraya mudzimai wake Zanelis Fanda ane makore 28 ekuberekwa ku-UK earlier this year. Alright, so 27 August musi weTuesday 1:45 am pakauya report kumapurisa kuTradworth kunzi pane murume ari kurova mudzimai wake. Ndokuzouya kumapurisa asi vakawana rangova ropa chete, munhu abayiwa nebanga rinopinza zvikuru. So apleada guilty and ari kutopinda mujere. Guys, ko zvinenge zvaita seiko ku-UK uko? Vana havasi kuwirirana here? Ko kana usina kuwirirana wadi kukwira ndege omanya kumba kwamai vako? Ko KNSing tinonzwa kuti kwa inorema, vanhu varegereko kungoinvesta munyaya idzodzo dzamanhingiriki aya, wongonokanya madhaka ako wozvitira chimari chako kwakubuda kwakunogara wega. Vakadzi ku-UK munda gumi nefararira
ukawa uyu asachakunakiri, hapana need yekuti umuuraye kokundotsvaga umwe. Chero kwanzi uyu anga asina faithful, anoenda kubasa akanowana vamwe ikoko kubasa, hazvina kana basa. Siyana nazvo. Apa unenge waunzwawo namaCOS. Pamwe pacho mukadzi ndiye anenge atoenda first because vakadzi vari streetwise. Kwakuti murume wangu ngaatevere. Murume unosvika kuya kumba hadi kana kubatsira, hadi kana kusuka. Paunoti usumudze muromo munhu obva akurova kusvika pakukuuraya. Aiwa guys, murume ngaapinde hake mujere. Aiwa mukomana ngaapinde. Hapana kana excuse wamwari kuti ko kana mukadzi akaita mhosva takuda kungotarisa one side, hazvina basa. Mhosva yake chero ikava yei, hapana munhu anouraya umwe mwana. Ndiyoyo nyaya yacho. Anditika. So guys, do leave your comments on these 3 issues. Kuti dzofambiswawo sei. What do you think about vari kuviolate makuva? Iyi nyaya yekuuniversity yemusikana anoenda achindobatwa chibharo naBoss Old Mutual pamwe chete nemurume wekuraya mudzimai wake. Thank you so much for watching. Please give the video a thumbs up nekushare zvakare.